You Smurfs DJ chimwe chikupatan Mr. Kiliki singu atoni permission mwana uyu uzazoti ndochinyira kana kutuka iwo peodza ndakarota tirimuka chinzomaniriri sinyoka inodakuka inini ndiri shiri yakachangamuka paiva pane tsoko yainzi Fireman neirimwe kudora yainzi Bigman nenguruve yakapusa yainzi Fireman nekatsuruka kangwara kainzi Chairman asi mativaipa yaiva tsindi kumbe toka rikakovoka netindi aimiwo petsangu dzine zvivindi mufudzi wazvo zvese aiva windi achiti paiva nemukomana ainzi Simbu aisateerera zvaaivapo aitorota vanhu vari muka ende aitoteerera paiva nemukomana ainzi Simbu aisateerera ende zvaaivapo aitofananidza vanhu nemuka ende anototeerera endakarota spanta aiwai ine debate pautilisa karika bet sewo shasiri huku inopfeka shet asi pamuka idzi vaityira mplakarota Smurfs ari bere akaza ari mukadzi wendere kamutarisa ndairidza mere areka nditaure zvizere kuti pandakapepuka ndakabva ndanamata ndarota masina ari chigakata ane fesi nenge bere ndichitya kubata aiwa fesi ndaikwata asi dandisina kupepuka ndakarota madhisi ane nzeve dzesisi amuzazonipinza pisi chamakugaira hazvisi asi paiva nemukomana ainzi Simbu aisateerera zvaaivapo aitorota vanhu vari muka ende aitoteerera paiva nemukomana ainzi Simbu aisateerera ende zvaaivapo aitofananidza vanhu nemuka ende anototeerera musazoti ndochinyira kana kutuka iwo peodza ndakarota tiri muka chinzomaniriri sinyoka rinodakuka inini ndiri shiri yakachangamuka paiva pane tsoko yainzi Fireman neirimwe kudora yainzi Bigman nenguruve yakapusa yainzi Fireman nekatsuruka kangwara kainzi Chairman asi mativaipa yaiva tsindi kumbe toka rikakovoka netindi aimiwo petsangu dzine zvivindi mufudzi wazvo zvese aiva windi achiti paiva nemukomana ainzi Simbu aisateerera zvaaivapo aitorota vanhu vari muka ende aitoteerera paiva nemukomana ainzi Simbu aisateerera ende zvaaivapo aitofananidza vanhu nemuka ende anototeerera achiti paiva nemukomana ainzi Simbu aisateerera zvaaivapo aitorota vanhu vari muka ende aitoteerera